Nezuro manheru, Zimbabwe yakanyora nhoroondo nefirimu rekutanga raMai TT rinonzi Lost in Ashes, iro raionekwa paWestgate muguta guru reHarare. MaNigerian celebrity akabhururuka kupinda muno, zvakare macelebho edu ainge akachena zvaidadisa. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganiwewo kusubscriba nekulaikawo vhidhiyo rino, zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzareona. Nezuro manheru pakaitwa nhoroondo muHarare apo Felistas Murata, uyo anozivikanwa nezita rekuti Mai TT, akabura bhaisikopo rake rinonzi Lost in Ashes, iro rakange richitarisirwa nevanhu vakawanda paPlatinum Entertainment Cinemas kuWestgate. Celebrity redu remuZimbabwe iri rine mukurumbira wakanyanya kuburikidza nemakomedhi, mimhanzi neushingi zvisinei nemakakatanwa ekare epasocial media nenyaya dzezvemutemo. Mai TT vakaunganidza vanhu vakawanda. 7 top Nollywood actors flew in from Nigeria, including Mike Godson, Mike Ezuruonye and Chinyere Wilfred, zvichiratidza chiitiko chikuru mukuchinjana kwetsika pakati peZimbabwe neNigeria. Vanhu vane mukurumbira wemuno vakaita saMama Vee, Lorraine Guyo wechijandukwa nevamwe vainge vakapfeka zvipfeko zvinoyevedza, turning the red carpet into a fashion spectacle. Firimu iro rakashutirwa kuNigeria mushure memwedzi 10 yekurironga, rinotaura nyaya inobata moyo nekusimba netariro, uye vatsigiri vari kutozeya pamusoro pekugona kwaro kuisa tarenda reZimbabwe pamepu yepasi rose. Usiku hwacho hwakanga huzere nezvishamiso, kunyanya apo Mama Vee vakaratidza kutsigira Mai TT, kunyange zvazvo vari shamwari yepedyo naMadam Boss. Mai TT vanozivikanwa nekusawirirana naMadam Boss kubva kare, izvo zvakakonzereswa nemakuhwa zvakangofanana nerelationship yaPokelo naJackie Ngarande. People applauded Mama Vee's classy move, proving that real talent can rise above drama in Zimbabwe's entertainment scene. Of course, Madam Boss was noticeably absent, adding fuel to the gossip fire about their ongoing tensions. The event was a massive success with sold-out seats and positive vibes from the Nigerian stars, who praised Mai TT as a strong woman and a dreamer who made the impossible happen by flying them in for the premiere. It's inspiring to see how Mai TT, a single mom who started from humble beginnings in Harare, turned her vision into reality.